Right, dambudziko riri mukati memumisha menyu. Ndiri kuona kuti mafamba nguva yakareba muchida kuti mugadzirise dambudziko hapana chiri kudini, hapana chiri kufamba. Saka ndinotenda kuti imimi takutombokuadmitai panapa, titombori nemi kusvika takutaurire kuti zvadini zvaita zvitora nguva yakareba ba. Dambudziko ratiri kuona musharukwa rakatanga nababa wenyu. Baba wenyu matangira wakaita waida kutsvaga upfumi waida kusvika mukati nekutsvagwa ndobva wasvika mukati nekukanganisa mhuri, nekuti iwo wakanga wakuti pachawo havatenderwi kusvika mukati nekuti vangaroora kana vangagara nemunhu wechidzimai paupenyu hwavo. Vanogona kuva vaine mudzimai wavanosangana nawo, mushonga wavanosangana nawo kuti uwe uri mudzimai wavo, asi vachida kuti upfumi hunge huchiwandidzika. So zvinhu izvozvo tinozoona kuti vakazvishandisa zviri marenge nemachira akanga achienda kunorerera kumavara enzuzu kana kuti nana manzuzu, zvichireva kuti machira akanga aripo paine purple nejira regold. Izvo zvavaida kugadzira mweya weuvhimi mukati memusha mavo, nekuti vakanga vari kukanidzana ivo pakugara kwavo, zvakazokonzeresa kuti iyi mhepo iyi ive iine simba, nekuti yakanga isikachatendedzi kuti vangaroora kana kuti mhuri dzavanabereka dzingaroorwa, uye yanga isikachadi futi kuti ivo vagare ngemudzimai. Saka nyau yakusvika mukati nokunetsa inyaya yekuti mushonga ndiwo uri kutendera zvinhu zvamuri kuti imimi zvikoma zvichirova zvakutedza imimi akutedza matsimba, nekuti mukatarisa urwere hwaurusvika mukati nokubata ndiwo wakasvika futi mukati nekutora baba wenyu. Ndichisvika mukati nekutarira nekuona ndikuona kuti mumwiri menyu makaita black. Handina pano pandiri kuona mukati metsinga dzenyu ndikuona makaita black, handina pandiri kuona shade yeropa, nekuti imimi zvandiri kutotarira nekuona haisiyo body yenyu ba. Imimi ndatanga kuona inhasi, asi ndakutsanangudza kuti uyu handiwo mwiri wenyu ba. Wasvika mukati mekuenda kunobvutwa, wasvika mukati mekuenda kodini kotapwa. So isusu pano zvatanga tichimbotaura zvaya kuti hatina mutungo dini kungoyera demo ba. Tine zvinhu zvatinoda kuti tiseenzese mukugara, zvatinoda kuti tinge tichigadzirisa pamusoro penhoroondo iyoyo iri kusvika mukati meukunetsa iyi. Chekutanga takutotanga kutosvika mukati mekurapa dambudziko renyu. Muchazora mafuta angu mukati memaoko enyu, mozora mafuta angu mumbabvu dzenyu. Pane chinhu 1 chekusvika mukati nekundinakidza. Ndamboona pamanga mechiita interview maenda kunotaura kuti musoro ndoone zvese. Manje musoro hando nokugara wabachangamire wangu. Mbabvu dzenyu ndidzo dzakaremerwa umu. Murundibata. Ndiri kutaura umu. Zorai mumbabvu dzenyu. Right, ndiri ndofunga pfuti dzangu dzese ndinadzo dzakakwana. Ndava pane zvimwe zvinhu zvinenge da zvechiwanhu nezvimwe zvinhu zvine zvichida chipostori. Manje imimi zvatava kushandisirai senzira dzekutorwa hwehurombwa vanga vakaitwa nababa wenyu, vekuti tinofanira kukurukura nenyanga iyoyo kuti yaida kugadzira chii uye yaida kubhenefita chii pakurarama kwenyu. Right, mishonga yangu toiti mishonga kana kuti ndo mapiritsi angu aya mukomatiwani, ndo mapiritsi angu aya ada kupedza chii nhoroondo yawo. Mabva mazobuda maswiti. Right, ndoda kuti mechipedza iwo wamapedza uyo, ndiruda kuti mudai pamusoro pepauda iyoyi muchaitora ishoma mobva maifemba. Izvozvi torai ishoma mobva mafemba neruoko rupi, harina basa neruoko, chinodikana kuti yapinda ere mumhino. Fembai imwe yacho zorai mukati memaoko menyu. Wepiri uyu ndichada kuti muzore pasi petsoka. Ndichakumbirawo marasha. Ndichakumbirawo marasha.
Zvinoita right mukoma. Zvinoita zvakanaka. Uya yenyu nawo padhuze. Ndinokumbirawo kuti mutivhure mbichana pakati makumbo enyu ndinoda kuti marasha angu akuvhure mbichana. Ndokumbirawo zvakare cup. Aha. Izozo ndori zvautanga famba. Wakucheza. Oya. Zorai. Chesting soro. Chest logo quiz. Quiz. Mavi. Nemusoro. Chimbuisa hizi musoro. Oh.
Dachikozoya iyi ndichada kuti mubikiwe porridge yoiswa imwe yacho muchaimwira mumvura inodini inodziya. Kuti musati maenda kure vemamwa futi aya musaiuterera kada zvapera. Ya ndamboshandisa izvozvo then ndichakupai futi imwe zvimwe mumazuva rodoka. Then zvandiri kuita izvi munogona kubvunza kuti zvingava zvichirere zvingava zvakadini. Zvatakuita apa tutogadzira apa tinoda kuedza kukokera pamusoro pedambudziko ramamakataurirwa imimi nachiremba kuti pane nyanga inodikana kuti inge ichidini inge ichidaidzwa. Handiti muna chiremba akambokurapai achikutemerai nyora Chapola akanyora idzi dzakandibatsira nekuti zvinhu zvaibuda zvichidzokera. Dzaibuda handiti aizvuni izvo zvakabuda zvikadzokera. Saka ndichazoda kuti imimi muwe muine reza yamuchazoda kuti ive muinayo munguva iri kutevera, nekuti pane zvinhu zvatida kuona pasi petsoka dzenyu, paita zvinhu zvatida kuona muchiuno menyu, paita zvinhu zvatida kuona mumusoro menyu. Tichava tiine nguva refu chaizvo nemi. Munofanira kuti nhasi timboone kuti zvinoruma sei, zvingaruma tese here zvingaruma kure, but ini ndandichida kuti mutaurireka wane nyanga zvikwambo kuti nhasi kunoku handina muriwo wesadza, zinondibatsirapo kuti ndogorya kwangu chaiwo. Saka zvinogadzirisika mukomatiwana, hapana dambudziko tatotanga kuwasenza, but pane zvino izvi ndakumbomira ipo pano marenge nemashandiro andakuwaita. Tinotenda. Alright. Wanofanira kuzokupai menduro kuti zvakaita wese here, kana kuti zvakarekera, kana kuti zvakapora here, kana kuti hazvina. Chokwadi. Tinotarisira kuti hakuna akawimba naMwari akarasiswa. Sure. Aiwa tinotenda. Teachkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifambira. Dojibondora, Dojibondora,